handitoda kutora time. I'm going to be very slow. Mfundisi, tatinoziva mfundisi kuti hey, panotyisa kapanapa. Hallelujah. More especially ne message yakapanzwa last week na mfundisi. So scary to stand here, but I think Mwari vachandigonesa. Amen. Vanoverenga ngundoti mundiverengerewo from the book of Genesis chapter 39. Mungoverenga verse 21 and verse 22. I'm not going to preach. I'm not going to teach, but I'm going to speak to somebody. Somebody. Amen. It might be for one person. And I believe kuti munhu iye kana akagona kutenda akagamuchira Mwari vanotiitira zvakanaka. Hallelujah. So don't be disappointed if my message is not for you. It's for somebody. Hallelujah. I always say, do not mind the messenger, but mind the message. The messenger might not be impressing, but the message has to be very important for you. Haiunzirwa matsamba kumusha uku nemabhasikoro nana police nana postman. Pamwe pacho taitoseka mabhasikoro avaichovha. Toseka zvima worksuit, but the message yazouya ndo aitigadzika pasi. So ndoda kuti wewe usaite mind the man that brought the message, but mind the message which God has brought to you. Glory be to the name of Jesus. Tiverenge shoko ra Mwari. 39 verse 21 and verse 22 Genesis. Chaverenga shoko ra Mwari kuna Genesis chapter 39 pa verse ya 21. Sorry, is it possible to start from chapter 37 verse 5? 37 verse 5. Genesis chapter 37 verse 5, then to end up at 39 verse 21 and verse 22. 37 verse 5. 5 chapters. Chaverenga kuna Genesis chapter 37 pa verse ya 5. Zvino Josefa akarota hope. Akaudza vakoma vake. Ipapo vakanyanya kumuvenga. And part 39, 21 and 22. Zvino Josefa akarota hope. Madzikoma ake handindo pavakatonyanya kumuvenga. Amen. Genesis chapter 39 pa verse ya 21. Yes. Asi Jehovha wakava na Josefa. Jehovha akava na Josefa. Anova Josefa mwechete akavengwa nemadzikoma ake. Akamuitira tsitsi. Ndokubva amuitira tsitsi kubva mukuvengwa nemadzikoma ake. Kuti anzwirwe ngoni nomutariri wetorongo. Apo paari patso ari musituation yekugara mudzeri. Ari mudzeri imomo anyanya kuvengwa nemadzikoma. Anobva anzwirwa tsitsi ari mudzeri zvakare. Ari musungwa. Pa verse ya 22. Mutariri wetorongo akapa mumaoko aJosefa vasungwa vose. Izwenya iri panapa kunaka kwayakaita. Arejectwa nemadzikoma inova family. Like his blood brothers. I think they were 12. Abva ipapo ndokuenda kujeri. Nyaya yamuendesa kuti avengwe ndeyekurota. Ndokubva abva ipapo ndokuenda kujeri. Ari mujeri momo. Ari musungwa. Ndokubva Mwari vamuwanira nyasha. Ndoti munyatsodzisa nyaya iyi. Awanirwa nyasha ari mujeri pamwe chete nevamwe. Ndokuti sarudzwa pamwe kuvasungwa vakasungwa pamwe chete naye. Ndokubva asarudzwa kuti ave mutariri wevasungwa. Iye ari musungwa. 1, 2. Ari mujeri. Zvoreva kuti pane mhosva. Vakanga vari mutorongo. Iye wakanga ari muiti wezvose zvaiitwamo pa 23. Mwari vakuitirai zvakanaka. Elda ndokumbira Mungu namatira kuverengwa kweshoko. Tinamate. Iyemi wamasimba ose. Iyemi zoshamisa. Iyemi muchinda werugare. Baba tauya pamberi penyu mangwanana ano. Tauya mitemberi ino Mwari. Baba kune zvatisunda.
tabva mudzimba dzakasiyana-siyana, tabva munzvimbo dzakasiyana-siyana, asi Baba chatawira muno ndimi Mwari. Baba chitaurai kuupenyu hwedu mangwanani ano, chitaurai kunyama yedu mangwanani ano. Iwe pfungwa teerera mangwanani ano, iwe nyama inzwa izwi raJehovha mangwanani ano. Baba simudzai mwoyo yedu mangwanani ano, chiitai munhu wemukati Jehovha ateerere mangwanani ano. Hevo Baba, hevo Baba, tariraiwo mudziyo wamasimudza mangwanani ano. He is just a man of clay. Baba Jehovha munyakwe muruoko rwenyu. Baba vanhu ngavasaone munhu, ngavanzwe imi. Baba vanhu ngavanzwe imi mangwanani ano. Baba bvisai paari mweya wekukakama. Baba mweya wekudedera tinoutuka mangwanani ano. Madhimoni anotevera vana venyu tinoarayira mangwanani ano. Baba ngaatame mukati menzvimbo ino. Baba ndamisa muruoko rwenyu, muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Thank you so much, Elder. Hallelujah. Nyaya yaJoseph pandakaverenga the whole story yaJoseph, ndine zvinhu zvandakadzidza zvandoda kuti tingoonesanawo zvimwe padani iwe neni tinogona kubatsirika. Amen. Vanomuziva Joseph. Joseph was a son of Jacob and Rachel. I think Mbamava and Rachel, they were born, two of them. Here Joseph and Benjamin, his brother. But besides Rachel, Jacob akangaina mumdzimai anova mukoma waRachel ainzi Leah. I think kuna Leah akaita vana 5. That is Simeon, Levi, Zebulun, Issachar, and Simeon. Then mumba imomo Leah imomo makanga mune maid 7 akaitawo futi vana vaviri. And mumba maRachel zvakare akaitawo futi, there was a maid 7 akaita vamwe vana vaviri. So all in all vana vandikavaverenga, I think vaisvika kuma 12. But from these 12 brothers, I've never heard of any sister. They were only brothers. Amen. My brothers, amen. But pandakaverenga ndakatry kutsvaka the distinction between Joseph and his brothers. Ndikaona kuti there are things that Joseph, kune zvinhu zvakaramba zvichiitwa naJoseph zvisina kuitwa nemadzikoma ake, zvakaita kuti Joseph aramba ari stand out. Amen. Saka ndauya nhasi kuti ndizotaura naSomebody kuti ungoramba uri stand out. Toda kuti ungoramba uri stand out. Vanhu ngavatsvage vatadze kunzwisa kuti but what's going on with this woman? She's so different. Ndoda kutaura naSomebody ari kuti even though akata go through some stuff, but they remain different. I've got some fundamental prerequisites that leads Joseph from rejection to greatness. Hallelujah. Ndoda kufamba nemumwe munhu pamusoro pema prerequisites or my requirements akaitwa naJoseph asina kuitwa nemadzikoma ake, akaita kuti Joseph arambe ari outstanding. Hallelujah. Ndine vanhu vari muno vakaberekwa vakawanda, but tikatarisa mukuwanda kwavo, you are the only outstanding person. Glory be to the name of Jesus. Ndikudawo vamwe vakuti zvimwe pada usati waona kuti you are the outstanding pakati pevavo vakaberekwa navo. Ndoda kuti ndikuratidze tibatsirane kuti ukwanise kuita outstand. Hallelujah. Chinhu chekutanga chakaitika paupenyu hwaJoseph, for him to be different from his brothers, or for him to stand out, or for him to be on top, was a dream. Amen. The Bible says Joseph had a dream. Josepha akarota hope. In other words, for you to be outstanding, you must have a dream. Amen. You must have a vision.
ndochekutanga chakaitika pana Josefa. Josefa idiwa nababa vake for some reasons, and he was hated by his brothers for that same reason, that the father loved Joseph more than the brothers. But chakaita kuti Joseph azoramba aripo pakudiwa was the vision that God gave to him. Tine vanhu vanorarama, they just live mdara. Havana vision. Where there's no vision, people perish. Baba vemumba havatozivi kuti chinonzi vision chi. Ndibaba vari kungoramba, vari kutotarisira kuna amai. Kuti kana amai vakasa, do you know kuti kuna na baba vari comfortable kusara akarara mukadzi achimukira kubasa. Do you know kuti kuna na baba vari comfortable? Ndakambosanda nevamwe bamnini so. Bamnini kushandai kakati mudhara basa rinorwadza iri. Kondo basa racho kabamnini so kati inini mudhara ini mukadzi wangu ari kutambira mari yakanaka. Iri basa randiri kuita iri nemari ndava nomukadzi wangu mudhara inini I'm going home. Vanhu yakadzokera, I'm telling you the truth. Because he was comfortable kuti mukadzi ari kutambira mari yakanaka. Kuna na baba vari comfortable mumba, kusara achitsvaira mumba, kusara achisuka mapleti, kusara achiwaridza mubhedha. Tikuda na baba vane vision vekuti mukadzi kana mandosenda babosika. Tikuda kuti kana mukadzi akagara akatarisa dhedhi. Do you know kuti kuna na mai vasati vambodedza ana baba kana kuti murume kuti daddy? Because you don't qualify to be a daddy. Uri ngori baba zvako nekuti uri mumba. How can you be comfortable? Let's be honest. How can you be comfortable? Mai vachikuzodedika akati baba pandiri kutambira apa. Ndafunga kuti patiri kutambira apa nditenge mombe kumusha. Iwo kuti chokwadi mufunga amai. Naindiudzei kuti musi waunonetsana naamai ava vanokudzinga mumusha mako nekuti hauna chawakaita mumusha machemo. Ana baba ngative nechiono chemhuri. You must have a vision of the family because you are the head of the family. Ana mai hatisi kuti kushanda kwakaipa. Hatisi kuti kulead the family kwakaipa. It's good, but let a man take his own responsibility of leading the family. Tikuwadza ma-divorces mudzimba umu because ana baba are refusing to be responsible. Mukatarisa zviri kunetsa haisi nyaya yekuti amai vanetsa, but nyaya yekuti baba amai vari kunetsana nema-responsibilities enyu. Be responsible. A man of vision anoziva zvakanakira vana vake kuti varambe vari vana vakanaka. Baba vasina vision, vana vanoita chero. Have you ever seen kuti vana vanoita makwikwi nababa? Kana vari vakomana, baba vakabuda vakadai so, vana vanobuda vakadai so. Sangana nguva yavasangana iyoyo, because there is no direction. Because where there is no vision, there is no direction. Vana baba mwana anodhakwa soka kupfuura baba. Ari kuona kusarongeka kwababa saka ini do you know kuti vakomana vako vanotamba. Unotozwa uchiti aini mudhara wangu, aini mudhara, I don't even know kuti mudhara wangu wakaita sei. He doesn't think. Chaari kuedza kuda kutsanangura ndechekuti baba vangu havana vision.
A man must think so he can lead his family. Safungirwe na amai. Munoziva kuti pane kuti pakati nyaya dzemumusha so they rather call mukadzi panoti vadedze baba. It's a Father's Day, yes, but are we responsible? We can't just call it Father's Day, whilst we are producing nothing. Let's be honest, this is a church. We need to build an ababa than a vision. A man must have a vision. Baba simuka isa baba mumba. Ngamusikana kuti baba vepano vanoita zvinhu. Baba vepano vanoronga zvinofamba. Baba vepano vanogadzisa family. Mwana aite musikadzo kana baba varipo. Kwete kuti mwana anotosarudza kuti dai mai vasipa aite musikanzwa. Baba varipo. Pataikura isusuka waitodzwa kada musikanzwa mai vakuti baba ndakumirira baba wako. Ivo zvinonzi baba ndonzonzi vari kudzoka mai antamenyu vari kudzoka mai manchiso. Uchingopinda wabva iwe kubasa kwawarwadziwa unoona baba takuripota zvemwana. Unoziva kuti shamwari zvazoitwa natino so kana asika. Amene kuti uchadhelana zvose but ichimwe ndangopererwa. Baba. You cannot move from where you are until you see beyond where you are. Chinoita kuti ubve paurika unenge waona tsiri nani pamberi pako. You can live better because there is something better beyond. Come on, man. Do you know kuti kune munhu mukuti anochallenge kuti, for example, vanofarira mota kuti mutendi kufamba nayo ka. Man, I want a better car. And they work toward the better car. The house and property haichaitai. I need a better property. So when they are working toward the goal of achieving or improving what they are today. Today, vanhu vanoramba vachida kuimprove always. Upenyu hwemunhu. Munhu unarama to improve every day. To be better than what you are today. You can't continue. You can't continue. Why do we, do you know why do we have so many nobodies? Because everybody wants to be like everybody. Be different. We've got so many nobodies out there. But nobody. You want to be like nobody. And you become a nobody. Come on. And another nobody comes again. He wants to be like Baba Zimir. So we've got the Baba Madombe, that is a nobody. Now we have got the Baba Zimir who wants to be like Baba Madombe, who is a nobody. Then Baba Zimir, I want to be like Baba Karu, like Baba Zimir. Now Baba Karu is becoming a nobody because he's copying a nobody. Be different. Ramba kuva like somebody. Iwewe can stand out like Joseph. Amen. Hallelujah. You can never achieve in life what your heart cannot conceive. But the desire. Your life is hidden in your heart. No language of hidden here. And now, when I looked at Joseph, you cannot achieve anything which your heart cannot conceive. From within to without. From within, by doing things outside. For you to become somebody, the heart has to produce what you want to become. And it's kumanya kaneka.
ndozoti tajana mfundisi, just be with me. Like, nothing in the message yangu might not be for everyone, but there is somebody that God wants to speak to today. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Chandakanzwisisa Ndara. Life without a purpose is meaningless. Life without a vision is meaningless. A purposeless life has got no significance. It's not purpose, so it's just empty. Doesn't make sense. Because you don't even know. What you know is that because I need to pay my rent house. Simple. I better wrap up. That's okay. There's no purpose in that. Those are just my responsibilities, what you must do. But there has to be a purpose. And you sit down with your wife. You sit down with your family. In 10 years to come, in 10 years to come, what do we want to achieve? Look, what are we going to do? What kind of a house are we going to develop? Where are we going to build our house? That's a man of purpose, a man of vision, and a plan ahead. And a man of vision and a man of purpose and a focus. Where there is a focus, there is direction. Amen. Where there is Mukatarisa, a life, a man who has got a focused life. Have you ever been at his house? Have you seen the way that is handling himself? Have you seen the car that is driving? Do you know but not because but it's not in the plans. You can't just buy something because what you want to cheaper. You are not focused. Plan your things. Focus. Kana Maria kuiria kuti this month we want to buy a stand. Kunyeve paka weka motor kakachipa, do not buy a car. You've got a stand to buy. That's a focused man. Amen. Pana ndukubatsira. Yeah, I don't want to waste time. Pana ndukubatsira. Pana rakuti ndukubatsirika. We thank God for that. Hallelujah. Hande kumberi. Hande kumberi. Antuda kutola time yakawanda. And what you don't see, you cannot seize. Can I sing on a 10-room house? You will never have a 10-room house. But in your vision, was one uri capable, or ukaona une ability ya kuvaka 10-room house. Umeivaka 10-room house. Was one you can run a business. You are capable of running a business. You run a business. It is only that which you can see that you can seize. Run a business. Usina business woman or businessman. But when you are waking up in the morning, is not enough, but a business. You become a business person. As long as you're still comfortable with your job, you cannot become a business person. You cannot become a business person. Unless you want to marry you shorter first. Because you want to achieve more. Then you can do better. And you can do more. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Number 2. Dare to be different. Joseph was different. Remember what happened to Joseph? Joseph always
Genesis. Always Joseph was bringing my evil reports about his brothers. It was different. I know that he was so different with them. Amen. Hallelujah. Because he was not like his brothers. Stand out, be different. Because you don't want to be like them. Because you want to do things that they're doing. Vanhu ngavakuvenge but ukuramba kutaura nyaya dzavo uri kuramba kudaira nyaya dzavo vanhu ngavakuvengere izvozvo kuti mainhingi vanobohwa it's okay as long as you want to be different. Baba havadi kulaizeka navo, you can't speak to, yes, that's okay. Ngavakumakire izvozvo as long as you want to be different. Usati kana pakangouya kamakuwa machinziri chiri kupisa. Mainzwe iri ingotiwa yes kana I'm not interested in this. Ndaneta nazvo izvi. Iboramba vanhu vanouya nema-negative issues mulife mako. Vanokuwesera energy yekurarama kwako. Iboramba zvimwe zvinhu so. Kuti asikana nyaya dzekutagara tongotaura nezvevanhu. Man, let's deny this. Iboramba kugara nyaya dzevanhu. Kune mumwe munhu kuti WhatsApp ichingopinda tsete rotoza ndemainingi. Ikangoti nditsete havasi baba manunure vava. Kana kuti ukaona kole yapinda, adzimai vanoziya. Tine munhu wekuti ukaona kole yapinda uzoti ane zvaroda kutaura. Kana asina nyaya haafone. Ukana yatongoringa kuti oh my God, kune kwaiteiko nhasi. Ramba izvozvo. Ramba. Be different. Ngavakumake kuti mai vanosaina, it's okay. Asina mboipa, you know your principles. You know what you want. Hausikuna kuva nobody. Stand out. Hallelujah. Una dhora tonuka kuti utye kuvhura dhoo. And you do not make a difference if you are not different. You cannot make a difference if you are not different. Kana vakafanana nevese, hapana difference iripo. But when you learn to be different with them, then you can bring the difference. Ngavaona kuti paita gap. Zvasiyana. Mazuva ano amai havachada zvemakuhwa. Mazuva ano mapfekero ava decent. Matauriro avo achangotaura. Ngazi be different. Iwe tanga nekuva different. So you can bring the difference. Tikuda vanhu vakadaro mufamily. Nekuti panotaurwa zvinhu soka zvokuda kuti vana vekwamakuru vave vaite. Vana havana kana zvavamboita. Ingoramba kuti aiwa bankuru nababa iropa rimwe chete. Mukoma wababa vedu, vana vabankuru vana vedu, ihama dzedu. Saka musangoti chese chaitika ndibankuru. Imboramba izvozvo. Akati bankuru vana vava ndo vanorova chiti ndiani. Iye akati wewe kana zvaramba munozoti kune zvinhu zviri kuramba kufamba. I'm going there. Ndikuenda ipapo nenyaya yekuda kwecharacter yemunhu. Imotsvaga nyaya dzeuroyi dzisipo. Iri character iri dominate. I'm going there. Character ndokune nyaya. Zvimwe mborambawo. Ramba vafana vamazoona kuti ramba kuitiswa. Mborambawo. Vasikana, don't become a liability. Understand the liability. Refuse to become a liability. Taini sebasa ndidi ndangomira kuti ndirorwe. Nani? You want to become a liability to somebody? Enda kuchikoro start. Dzidza mwanasikana. Ita zvinhu zvako.
roorwa une zvinhu zvako. Mune kuti pese asikana zvokushanda ine ndangomirira my husband to come. I'm waiting for my husband to be. Who is husband to be? Ari kuda responsibility yekuti anotanga kutengera slippers. Ndiani? Mukore uno. Rongeka mwanasikana naika. Musatarisire kungoti vakomana vanozoda vuya. Vakomana vakutsvaka vanhu vakarongeka mazuva ano. Sorry zvonyasikana ndakungokudziwa chokwadi chakavanzika. Chemahara ichi. Kana uchida kuroorwa rongeka. Bozi vakomana diaspora yanga ichitaura mudhara yarongeka. Yaudza yagadzira vanhu. Zvese kuti waiti ukaona wanzi ndokudaka wotoona heaven ichizaruka sisiko. Kare, let's be honest. Kare waiti kana musikana ukapfimbwa nemukomana kana kurara kwainetsa nokugara kuti chokwadi here. Inini chokwadi. Hallelujah. Vachinja. Vakomana vakuda vanhu vakarongeka. Unoona nguva ichifamba usina kuwanikwa. Wofungidzira kuti pamwe pane mweya wetsvina rongeka. Mweya wetsvina uripo ndokuti hauna kuita sei zvako. Vakarongeka vari kuroorwa. Vatarisei vari kutorwa vakarongeka. Diaspora rongeka yasikana. Vapfana vakusaridza kutora kunze. Anotanga kamusikana akane kamotikari, kamusikana kane degree, kamusikana kane kuti ndotora asina kana chainacho. Hauna hapana ungaite sei hauna. But zama ukuita sei zvako kurongeka. Mapfekero ako ngaarongeke. Ita kunge kunyange usina zvinhu fashion ngaikuite kunge une zvinhu. Zvino kuti kune vanhu vekuti akapfeka munofungudza kuti ane zvinhu. Iye asinaka. Vatakarongeka pachi. Unonguti chiro. Right, it's way up. When everybody is sitting, stand. Like, and you want to be different. Munhu wese akagara iwe uite sei? Svari kuti akakusiyana nechi? When everybody is standing, stand out. Choka style akanga kuti makamira mese kuti but mamirira akaita mufano uyu ane style. When everybody is standing out, be outstanding. Uchipinda padhoa vakafana vemunomo vakarongeka vafana vedu havatina mudhara vafana vakarongeka vaisa muri kuona vachipindapo nokurongeka kwavo iwewe chiva outstanding pa chirongeka more. Amen. Rongeka more. Tuna vanhu vari outstanding. Joseph was outstanding. Joseph was not like his brothers. You will never make a difference when you are the same with others. Ngochinja matauro ako zikanwa kuti maidzimiriko zvinezvi vachingotaura chete masoko avo ndeekungovaka chete. Kana uchida kuti zvirongeke ingonogara nadhikonesi dzimiri vanokupa masoko ekuvaka kazvirongeke izvozvo. Amen. Handisina kutora time ndara ndoda kupedza mamanjiso. Amen. The other thing chakaita kuti Joseph ave outstanding. Joseph was rejected because of the love that the father had for him. My brothers ake ndokubva varwadziwa nekudiwa kwaitwa brother wavo. Ndokubva vachitora nyaya yavo iyi ndokunoisa padare ravo as my brothers. Vakati the only way to terminate this love of this boy from our father is to kill him. Kati muurayei. Ruben akaramba katakumana kuuraya kuite sei? Ruben ngababa wanikwa kuti kana ukapomerwa nyaya ka pamwe vanhu anoti but noti baba madombwe.
kuti munhu wese anoti haiwandi ngapabve wano vanokurambira matamitisa ani no not Chris mati kwatarwa makuwa matemeani kazimborambika kunorizwa ngu ndichidunza ndizvozvo kana varavai izvozvo Joseph ndobva varonga kuti vamuuraye but havana kukwanisa kuzomuuraya nokuti pana vakaramba kuti aite sei aurayiwe ndobva vachiplota kuti aiwa what we can do pana pane zvokuti let us hanzi ngatimuwiridzirei mugomba kana tamuwiridzira kana akafa ropa rake harisisi pamaoko pedu anenge angotsonera mugomba mupi vamwe vakati aiwa manje kuti timufuti mugomba amuiti ngatimutengesei hanzi ndopa vakamubvisa robe the garment that he had ranga rakanaka ranga apa nababa vake ndokubva vari nyika muropa ndokunonyepa kuna baba kuti Joseph afa urayiwa handitika apa vamutengesa to the Ishmaelite chandinofarira ndechekuti pavakamutengesa kwakanotengeswa akumana unakana dominance yagara paupenyu hwako soka kana favor yaMwari yagara pauri haina basa kuti location rahuru yakaita sei haina basa kuti position yakaita sei. When the favor of the Lord locates you, it doesn't matter about the location. Ndokutorwa ndokunopinda mama Potiphar mumbai momo Zakare, he was the head of everything za Potiphar. Kunyanga pakaita nyaya yemukadzi akada kuti aite tarnish the character of Joseph, but Joseph refused. Tineva nere vano refuse. Kuti kana afurirwa ongoti ngatiitei kana taiwa ini nangu ini zvokubira murungu makambani matinoshanda mumaturusi unoona maturusi akati saa kudai unozwa kuti amana ngatinonge magrinder chimati ndikwangana grinder ngatiwe magrinder unoramba here kuti not me yakumana ini nangu kwete. Do we have such people like that? Right, adaro Joseph ndokutiza Joseph ndokupomerwa ndokubva asungwa. Asungwa Joseph ari mujeri, still the favor of the Lord was upon him. Akumana unoberekwa mufamily sina kana chinhu. Vamwe vese vanopera kuita marombe asi wauite rombe when the favor of the Lord is upon you. Vanopera kutizirwa nekutizira, but iwewe you will be different from them. Tsakunamatira mweya wokungova different. Zviri kuitika mufamily, be opposite of that. Kana zvikanzi akuroorwe iwewe roorwa. Favor yaMwari ngaikulokete ikupe murume anokuroora. Kana zvikanzi hamufemi akatenga mota mufamily menyu, favor yaMwari ngaikulokete utengewo motikari. Imboita zvisati zvamboitwa mufamily menyu. Hallelujah. Mweya iwoyo ngaubate mauri paunonamata. I want to stand out. I want to be on top. I want to be different. Be that person. Amen. Hallelujah. Ndobva asungwa ari mujeri Joseph. Ari musungwa nekuda kwemhosva yapomerwa. Ndobva achinoitwa futi a leader yevanhu vakasungwa vane mhosva kufanana naye. Zvinoita favor yaMwari. Muri pasame kambani. Pamuri kushanda zvakafanana. Nyasa dzaMwari ngadzikuita uve stand out. Tese tiri muSouth Africa tiri kupema, tiri kutsvaga stand out, do better than anybody else. Ndomwe yatiri kutsvaga isusu. Tenga imba isingakwanisa kutengeka muno. Tenga mota isingatengeke. Gara kusingagarike, because you want to stand out. Ndoda kuencourage somebody mangwana nano kuti mbova different from everybody else. Ngazvisiyane nevamwe, vanhu ngavakuzive kuti baba vari vega ava stara yavo vari vega. Amen. Asakaiperi nayasikana. Tungoitawo zvakasiyana nevamwe. Mabatira munoita baba vekumba. Madzisisi enyu ngavazive kuti kana vari maine nemurume wavanomuda. Zvakaiperi izvozvo. Mukaenda kumba kwamai guru, mabatira vanoita vanhu vava vakasiyana nedu. Hazvina kunaka here izvozvo. Stand out and do something better.
Amen. Hallelujah. Pakambani. Zikanwa na kungoita. Ingo unique so. Ka uniqueness. Excellence. Excel in what you do. Boss ngati kana usatu wasika. And so to know there's somebody who's not here. But you are doing the same job. Stand out. Stand up. And be yourself. Hallelujah. Ndinondo kubatsira here. Ramba mweya we jealous. Wakabatwa nemadzikoma aJoseph. Ramba mweya we jealous wakaipa. Mweya we jealous unoita kuti usaappreciate the success of other people. Mweya we jealous unokuita limit to speed up to your destiny. Ramba mweya we jealous. Joseph achifamba kunyenga vakamitra jealousy. Ivo vakaramba variko vakanga vari. But Joseph aienda to the destiny. Vachikuitira jealousy, maimurozi, excel. Ramtienda. When the jealous is there, don't develop the same jealousy that they have. You are about to eat what is good. You shall be rewarded for your goodness. Jealousy is jealous in the other, but you will continue to pursue doing what is right. And stand out. Promotion will come to you. Hallelujah. Jealousy yakaipa. Because ukwanise celebrate the success. If you do not celebrate the success of other people, you will never be successful. But when you learn to celebrate other people's success, you shall learn to when you celebrate the success of other people, you know better kuti newe successful. Because uchatsaka kuti chiri kuita kuti baba vakaroti amai vave successful chi. Then you continue newe kuva successful. Mweya we jealous ngaupere. Ramba kuita jealous ema testimonies evamwe vanhu. We've got the people with the testimonies in church. But there are people that are jealous. Vanotora testimony yemunhu voenda nayo kumba. Refuse to be those people. Ramba mweya iwoyo kuita jealous netestimony yemunhu. Kuti ndatenga moto woita jealous. Ndatenga imba woita jealous. Ndarorwa woita jealous. Ndachata woita jealous. Refuse the spirit of jealous. Kana pakapromotwa pabasa, your chance will come. Your turn will come. Refuse to be a jealous person. Because when you become jealous, you become bitter. When you are jealous, you have bitterness. When you are jealous, you know what you are. When you are bitterness, you never Hey, you never go anywhere with your bitterness. But you say, I'm not sure what's it. I've got to know Baba. Afika zovana vako hanu shaina nokuda kupfekedza vana. Anongoti tino vana vanopfekei. Mweya ngaubve uyu vakomana. Kana mufundisi vakaparidza pano vakati vakape example kana kuti Deaconess Pindura munhu otodzwa jealous. Dai ndiri ndadedzwa namufundisi. Kurwadziwa kuti sei vazodedza Deaconess Pindura. Dai vadedza inini. Mweya iwoyo ramba. You go nowhere with that jealousy. Kana ukagara pa next na baba nama vakagara zvakanaka. Celebrate them. Don't be jealous of other people's marriages. For what's the way? Nikuda kukurora na kurorwa kwevamwe. Magara vakati you always celebrate. And when you celebrate, the spirit of celebration will come as well in your house. Vanhu vozokucelebrate hawo mangwana. Hallelujah. Mwana vachitita zvakanaka. Amen. Wonder. Hansi, what you not celebrate, you cannot attract. Happens with up. What you cannot celebrate, or what you cannot celebrate, you can never attract. If you celebrate a good marriage, you attract a good marriage. Amen. If you celebrate the health of somebody, you become healthy. Come on. Hallelujah. If you celebrate somebody's success, you become successful. Hey. Can you celebrate a wedding? What wedding?
Newewo you become, you wait one day. Unotochata to white wedding because of celebration. Hallelujah. Hey, marada vati batsira. Dara time is it? Time and kuda kuti ndipedze nguva. Ndoti mdaramo zamo chipedzisa panapa. Hallelujah. Hallelujah. Ngende ndichijamba zvimwe. Ndoda kuti ndiende pa character. Right, before I go to the character, do you know that if you want to be different, you need to create a very good relationship with God. Amen. If you want to be different, semana matter. Gadzirisa ukama wako na Mwari. Your top priority is to create a relationship with God. If you want to be. Mukatarisa vanhu vese ndikuda kutaura vanonamata vakabudirira mukavatarisa vanhu ivavo, their relationship with God is so intact. Iwe unoita jealousy but unongonamata Sunday chete. Kune vanhu vanonamata from Sunday to Monday. Kune vanhu vanofasta from Sunday to Monday. Kune vanhu vanopa. Hey, kandibate futi yoyi. Ukagadzisa ukama hwako naMwari, you attract the things of God. Because kana usiri established in the kingdom, you cannot experience the heavenly blessings. Amen. Now, when you are established in the kingdom, you have the capacity or you have the spirit or you have the ability to attract the blessings of God that are in the heavenly kingdom. Amen. Right? You always say, be established in the kingdom. Now, can a white one established in the kingdom create an environment? Do you know what it is? Allow God to be flexible when He wants to bless you. Do not run away from the source like the prodigal son. You know, the prodigal son, what he does is this. He is poisoned from his father, running away from the source of the blessing. And he went away to pitch a tent on what God blessed him with. Akapi was to a far country. And he pitched a tent there in a far country. Why? Because he ran away. He trimmed himself from the source of the blessing. Amen. We do not want to pitch a tent from what God is blessing us with. But we want to move with God with His blessings. Hallelujah. And so that I have motor nasi, no relax on the car that God has given me. And so that I have married nasi, no relax on the man that God has given me today. I don't want to go to a marriage, no relax on the marriage. I want to move with God because I want to count my blessings one by one. I can only count the blessings one by one when I move with God. Let's create a relationship where we can move with God and be blessed always when God is ready to bless. Amen. Let us create a relationship. Joseph, it was the love that he had with his father. Let us love our God. Let us be in love with our God when you wake up in the morning, like you did to your wife when you say the morning, baby, and also say morning, good morning, my father. The way that we experience the love that we had with our spouses, let it be the same love that we express with our God. Let us not love God because there's something that you want. Remember there's something that he wants. Your husband must always tell you, I love you, baby, even when you are home. I love you, baby, even when you are driving. Ukangona chete husband, chingoti kana usipo, yoda kuchara to my sweet nothings. What's that? There's something wrong. Diwa kumba, diwa urubasa, diwa waenda ku shopping. Mami Rose, diwa ikwese. Kodi kana msiko chete kumba urubasa ndo pamuda kudiwa. Why? I want to experience the love when you're looking at me in the house. That baby, so
Baby, I love you. Somebody ndakakusarudza ndakaperera. Muudze kuti mai mwana ndakaperera. Baba mwana ndakaperera. Hallelujah. That love is what you want with God. Muudze Mwari kuti Mwari ndakaperera nemi. I love you endlessly. I love you to born. So munongotinyorera muchitudza zvese. Baba madombo, I love you to born. The same with God. Love God to born. Hallelujah. Hallelujah. Relationship namfundisi wedu. Love your pastor. Munozwa kuti kune vanhu vekuti anorwadzwa namufundisi wake. Iye achiuya kuchechi. Do you know that? Andai maziva vanhu vanorwadzwa namufundisi wavo. Ivo vachiuya kuchechi kwamufundisi iyeye. Chaari kuda kuti auya zonamatwa zviite nekuti akanzwa kuti mufundisi vepaBethesda vakakunamatira kunoita muchato. Chaari kuinga muchato hana basa namufundisi. I'm refusing that spirit. We are good church for you to receive the grace of God upon the man or the woman of God. You need to appreciate the grace that is upon the woman. You cannot celebrate the grace that you don't appreciate. Now, you don't appreciate the fundis. You don't even know the fundis of airtime here. You don't even know the fundis of Ajke, Kumbakwa, Avasane fundis. You don't know, but you will. No one amurume. You will never get a husband unless you celebrate the woman of God. Whenever start to celebrate him. And when you celebrate the grace that is upon the woman of God, who attract the blessing that you desire. But Bernavarati approach the throne of grace with the boldness and seek help in time of need. The throne of grace is before God, but we don't see God, we see the woman of God. Amen. Now when we come boldly to the podium, when we come boldly to the altar and celebrate the woman of God, God will pour out the blessings upon our lives. With our heart, not with our mouth or with our lips. There are people that are good at talking, but what are you doing for your pastor? Let's do something for our pastor. Thank you, deaconess, for such a powerful thing that you want to do. Let's celebrate it. We love you. Let's all celebrate our pastor. Celebrate the pastor. Go and repent. Go and repent. Musafarire kureva munhu waMwari. Musafarire kuti foni inoita easy. Kutora foni kuudza munhu waMwari makuhwa. No. Wozoita sei nawo makuhwa kana wamuudza makuhwa iwayo? Kana vakaipa maisibanda, unatofundiswa vaite sei? Varivo leader wamadzimai. Kana baba garira vakaipa, mfundisi woita sei? Vari vadministrator vakasarudzwa naMwari. Urida kuti paitei ipapo. Ngazvireke kuita easy. Kutora foni tofonera munhu waMwari tomudza makuhwa. Ngazvireke kuita easy kwauri munhu waMwari. Kubva kumba kwako kutokwira taxi. Kuenda kumba kwomunhu waMwari kunotaura makuhwa. No man. Come on. Ngazvireke kuita easy. Kuti mfundisi vanotadza, do you know kuti mfundisi vane time yekuti vanotadza kurana kuda kwamakuhwa ako iwewe. Unotadza kunamatira vamwe nokuda kwamakuhwa ako. Because you want to deal with that. Ramba to be the bearer of gossip. Ramba kutakura makuhwa. Itska. Unungaske. She can be a woman the same as us. But we are different because she's a woman of God. There's an anointing of God upon her life. Ramba kuita kunga wakafana na mfundisi. Kaguwa kesi kadiki. Mfundisi mazinzwa here. Mfundisi manzwa here. Zozoita sei madzimai. Ndo kune nyaya yamadzimai. Ana baba vane makuhwa.
madzimai emu tototya kutaura nyaya dzedu. Unototya kudara kutya kutaura nyaya yako. Uzozati unoswera ita seizvo. Yafamba. Rambai madzimai. Ukaona une mweya wekuti nyaya yako yese unotaura nomufundisi ndeyemakuhwa imbozvibvunza. Kuti chii chiri pandiri inini? Sei ndichimbofarira kuti anditaura nomufundisi ndinotaura makuhwa. Imboramba. Sei zviri kuitira izvi kureva mumwe munhu unonamata naye. Imbodzwa inai ndiudzei maisi vanda. Munobhenefita chii imimi? Kuti munoreva zvakafanana naDeaconess Dimire. Imi muchigara pasaidi nepasaidi. Muchiitaita session mese. Come on. No, mweya mwari ngautibatsire mangwana mari. Ramba, munoziva kuti po pane paanotaura kuti in church there is also a synagogue of Satan. Ramba kuva svondo yaSatan muchurch. And unoziva kuti chii? Kana uri munhu wamakuhwa ka? I think mudhara ndakambotaura. Kana uri munhu wamakuhwa so, ukapinda muchurch, unoona group revanhu vamakuhwa ndoro unoona naro. Izvozvo tikatasa vakapinda manje vasina mupinda kudhara. Ukatarisa kuti ndaapi mafans ake, ndewe kana ari wemakuhwa, ndevemakuhwawo. Rambai kutaura muchireva munhu waMwari muri vanhu vanonamata kusame church. Mweya uyo ngaurambewo. Urambe mweya uyo. Nokuti mese munonamata same church, moreva munhu waMwari wamunonamata pasi pake. Mweya wachina. Ngautame muvanhu. Ngauramba mweya uyo. Hallelujah. Handizive sei ndangopa tsimbiro ipapo. But let us learn to respect munhu waMwari. Tinogona kufonana navo, tinogona kutaura navo, tinogona kuti kana tapedza tichitoya togara pamakumbo pavapo. But that does not make you a friend of a pastor. Hazvikuite shamwari yamufundisi izvozvo. Pasina kuti ushamwari yamufundisika, hazvikupe right yekuti kana vakuaccepta kuti come into my life, then you abuse the relationship yavari kucreata newe. Ivo vari kuti ndikucreata relationship nemwana wangu. Yoona munhu kuudza makuhwa. To source out the gossip. Unozikana kuti ndiwe une information yese yemuchurch. No. Ramba nezita raJesu. Ngatirambe nezita raJesu. Padairei madzimai ipapo. Parambei ipapo. 9. Iyo nyaya yekuti kana una leadership, una leader wedepartment, iwe uda kusta beta. I think mfundisi wakamboitaura iye. Muzati kuna vanhu vasingateereri leadership. Kunyange inini manje ndotumemera bachi yangu inini. Why do you despise the leadership yakatadzwa naMwari? For what good reason? Ngatirambe izvozvo. Amen. Muzita raJesu, let's learn to respect each other. Let's learn to respect the position that God has given us. Let's learn to respect our pastor. Let's learn to respect every leader in the church. Akasarudzwa naMwari. Let's learn to respect baba namai vanongoya kuchurch. Let's learn to respect mwana wesangano. Nokuti Mwari vakatiita a family. We are one family. We belong to one culture. The Jesus culture. Hallelujah. You are mwana wani we. Unozikanwa nokuwa out of the kingdom. Amen. Hallelujah. Right. You can tell the character. Right. The good character. And the depth of your character determines the heart of your destiny. The depth of your character determines the height of your destiny. Do you know what you could never vekuti mikane nopfuura nekuda kwecharacter yake? Kuti matimukana muda kupa kunani? Kuna Deaconess Katuruza. Right. Mukana waita sei? Nekuda kwecharacter yechi? Joseph haana kurasa character yake. Kunyanga akatengeswa nemadzikoma, kunyanga akapomerwa nemukadzi waPotifa. Haana kurasa. He did not compromise his character. Do not compromise the character that you have. Rambe kuta compromise because of your situation. Deny to compromise your character because of the circumstance. Rampa.
ramba munhu danga ari mumwe akapomerwa akadzi nemukadzi waPotifa uyatirare tese angada akashandisa that opportunity, but he refused because of the character. Hallelujah. Character yemunhu inokupa promotion kana kuti inokudhimota. Hallelujah. Pabasa chaipo chapo, your character can make you to be promoted or demoted. Hallelujah. Your character mumba chaimo chaimo inoudza peace or fight. Your character paunogara inogona kuudza love or hate because of your character. Character yako yakaita sei? Simwana nonamata, your character. Joseph akaona kuti akomana ndikangocompromise my character cheteka, then I will arrest my destiny. Ndenda nosunga kusumuka kwangu. Ndenda nosunga upenyu wangu. Kune vanhu vasingatye kuita chinhu because they don't care. The character yavo ndekuti I don't care. Kana kanditi fokofu nenofokofu had that kind of character. Yekusanegotiate. Dara kune vanhu vasinganegotiate. Kune vanhu vasinganzwisise kuti kana pakata problem, you want to try to negotiate. Yes, kuda kunegotiate. As much as you want peace, yes, not peace. Was carry them to fuck off. No pass on the way. No. We deny that kind of a character. Kana muri amai mumba. Mukona baba volume yakwira inodzikai. Doesn't matter. Kana muri baba azote na baba tinoza zvese. When the mother is talking, try to listen to your wife and learn from that. That's the good character. Kana uri mwana ane vabereki, vuma kutumwa, vuma kutera, vuma kutsurwa. Usati mwana anoramba kutumwa, mwana anoramba kutsurwa. Munhu anonorara akafundumara. Bozi mai vamutsura chete kuti kuti ichimusikanzwa. Haachade kutaura namai vake. Tutsamwira mai, mwana. Uri bedzi remwana kana wakadaro. Amen. Uri bedzi rechi? Kuramba kutsurwa nomubereki wako. Uda kutsurwa nani? Naye amai mwana. Kana murume unyakati naye mai mwana, inini mapfekere nyati mafarire. Wototsamwira izvozvo kutofundumwarira izvozvo. Naye muda kuudzwa nekuti mapfekere nyati mafarire. Ndudze imura. Mumwe achazva achikudza kuti mwana mapfekere nyati kumafarira. Haite panze. Ndiani futa unoda kuti akudze. Iwe wotofundumwara kutotsamwira izvozvo. Naye baba mwana. Kana mudzimai akati baba mwana masokisi amunopfeka musapfeke kairi ngopfeka kamwe chete nekuti ane kamwe yakano. Naye muda kuudzwana nekuti masokisi enyu ari kunhuhwa. Kana mudzimai akuudza imini muda kuudzwa nani kana maramba imini. Ngatidza nechokwadi kana iyi. Sokisi kungoribvisa. Mai vandoti baba mwana ndachikumbira muise nechekudhoo. Baba vanotsamwira chete kuti ndadzibvisa sokisi umise kudhoo. Ndozvasingari izvozvo izvi. Unowana respect. Aita respect papiko paashaya respect. Angoti baba bvisai sokisi muise nechekudhoo, pane kamwe yakari pano. Character yoramba kudzidzisika. Uchazoti manje waenda washanya wadzidza kuti vanhu vakangojara kuti akasvika panze panda kubvisa bhutsu. Unowana kuti ngosunguruka wani. Bozi uramba kudzidzisika kupi? Kumba. Charity begins at home. Character build. Kaivaka character yemunhu. Kana fundisi vakati uyaine zvegumi panapo. Umwe munhu anoti anzonzi vatanga. Vatotanga zvemari kazhinji. Character yako inokubvisa pedyo naMwari. Character yako inokubvisa pedyo nemablessings aMwari. Build a character yekuti inoattracta zvinhu mulife mako. Hallelujah. Hallelujah. Ndichipedza boss time ndala. Anotoda kupedza nguva yakawanda. Character. The last thing, submission. Submission ndobva ndagara pasi. Ndaranda kutopedza. Submission. Nai pavanozati chinonzi submission chii? Mazona kusisina mudhara wese kana muri mumba submission i50-50. Mai vanenge vachiti inini no. Murume achiti wo kana iri no kwauri no is a no. Chikaimba yaita sezvayo yaparara. Musafungudzira kuti maproblems amumba ari kuparadza dzimba dzamazuva ano. Chino one, just to submit. Submission chete.
unoona ngori kudzvanyirirwa. Munhu ukataura nyaya yesubmission ka munhu anoona ngari kuita sei zvake. Nai ndiudzei imimi kuti Maisibanda muna baba Sibanda nditi I'm great baba Sibanda kavaona. He's such a gentleman. Ndiudzei Maisibanda kuti baba Sibanda vanongoti Maisibanda mari andikutambirai. Vachikumbirawo kuti tisave maybe 1,000 a month. Right. Nai samai munoita sei? Do you speak like imimi muda kuti tisave 1,000 muchona mari chazokwana? Umwe mari chapana paisi kutombokwana ina ndakana hembe pandiri panapa. Asi muda kuti tisave 1,000 a month. Baba vari kuziva mari kuti kana tikasave 1,000 we are saving toward something that we want to achieve in life as a couple. But mai nenyaya yekuti hamuna submission, whatever murume chaataura muda kutowana word wekutaura. We have got such kind of women. Yekuti baba pavanotaura iye haarege kuwana chekutaura ipapo. There is always something to say. And the most especially, chiri negative mudhara. Iwe wauya with a positive idea. Inodzoka yanege motonetsana nenyaya yangu yanayo wafunga uri kumba. Kuti mai mwana ndafunga kuti timbosevhisa motikari dzedu. Baba garira. Imini motikari dzakawanda iyi. Ndati mai gara timbosevhisa motikari dzedu kuti dzisafe ife. Kuti kana tichida kunohodha zvinhu zvedu zvinenge zviri right. Vauya baba garira vaine idea iri positive. Mapara ndechekuwesta mari chete. Baba garira munhu ari kuda kugadzira zvinhu zvefamily yake. Asi paita mukadzi asiri kuda kusubmita. Nai chinopera chakuitika chiyapa. Baba garira vacharamwa kana varamwa maane fight umbao. Ndopaona murume kuti kana akatambira mari yake hachaya naye kumba. Kana vari mai havachaya naye kumba. Afura nekumashopa aono pakatsipa tsingo ngotengo tsingo aina chokumba. Kana iri manje nyaya here ndo inozonetsa manje. Bozi pakubuda yakawanda parenda apa. Ndo pakunetsa. Kana pakasaya anosubmita baba azove kuti mai ndo vanosubmita tsete. Nemiwo baba learn to listen to your wife. Baba mana ndaona kuti pano tagarisa panapa. Ngatichinjei tichagoimba hombe titengewo property. Oh, wafunga kuda kufamba famba. Ndoza majara zvokungotama-tama muchiuraya zvinhu. Mai mwana dzavafunga ndechekuti tiite property. Submission. Muchurch, kana pakasarudzwa leadership yemuchurch, submit. Kana pane urongwa huripo huruda kuitwa muchurch, department, submit and do according to the plan. Leadership yao. Yakaswana mwari papa. Vanogona vada kuti Wednesday kuse group. Avatifungire isusu manje avatifungire. Iwo chendo vanangozvifungira. Ina ndiende kuse group kwacho. Konai mukaisa musoro pamwe chete mukataura zvakanaka maenda kuse group ikoko. Munoti kuno kuleadership ma Wednesdays haaite. Nenyaya yekuti chakati ngationesane toona kuti toita rini. Nai zvinoita sei? Kungova opposite zvaka zvinombofamba sei? Kungova negative so. Anzititsare kumeeting papa. Titane nzara isinoenda kumba. Fundisi vadedzi ungosubmita wosara. Zorongwa muenda kumba. Zvinombofamba sei? Mwari ngavatibatsire mangwana nani. We need to bring a difference muupenyu hwedu. We need to be on the top of the game. We need to become the greatest. Amen. From rejection, Joseph, he ended up a prime minister in a foreign land. Doesn't matter the rejection, the abuse, the misuse that happened to your life. But remember, there's somewhere where you are going. With a God, you will fulfill your destiny. But the part would do what these traits, they would be different. Rebuild your character. Don't be jealousy. Make sure you maintain a relationship with your God. Muzita ra Jesu, hallelujah. Etwa zvakanaka muzita ra Jesu. As I'm going to give to the elder, when we are going to give, let's give cheerfully.
Usape because your hand can stretch and give. Ipa because your heart is willing to give. Amen. Don't give because your pocket is full of money. You can manage to pull out 100 rand and come to the altar. Give because your heart is full of money. Your heart is full of blessings. Amen. Amen. When we come to give, let us give knowing, one, we are doing the work of God. We are doing the service of God. When we give, let's give knowing that there is one man up there who can bless. Mfundis wako, you cannot bless you, but there's God who sees in secret places what you give out and bless you in secret places what you deserve to receive. Amen. Don't do it for the sake of the pastor. Do it for the sake of you and God through the pastor. Hallelujah. Because the pastor might fail to give you the blessing that you're looking for. But there's God who does not fail. But God can use the pastor to stand in between your blessing and your giving. Amen. You come, you give to the altar because the pastor is asking you to come and give. But when God is blessing you, hey, this is very powerful. When God is blessing you, you have brought your blessing, you have brought your giving to the altar where the pastor is. Amen. Now, when God is blessing you, He bless you through the pastor from the altar to you. Amen. You come from there, you come to the altar and give. Amen. Now, when God is blessing you, He will bless you through the pastor that you've come to give to. Because what is going to happen as a good thing, the pastor is going to declare the blessings, and God is going to release the blessings to you. Amen. So that has got nothing to do with you. Amen. What has got to do with you is that my heart has actually directed me to give this much, so that when God is blessing me 100-fold, He will know where to start and where to end. Munanoziva, the capacity of your blessing is God. Munanoziva, the height of your blessing is God. Munanoziva, the measure of your blessing is God. So when you are coming to give, come and give to God and not to the pastor. Amen. Hallelujah. But now we have got a pastor who is a representative of God. So when we are coming to give, we are actually ordered to come and give to the podium. Or we are coming to give to the altar where the pastor is preaching from. But when the blessings is coming, he does not. Okay? So I say, we want to give. But it's one moyo wako. Is it enough to appreciate the love that God has for me? Urukupa according to the measure of love. Urukupa according to the measure of how you see how big God is. When you are coming to give, urukupa with the measure of how big your God is, or how you see your God. So kana wako yakuzopa. Upende mtowo kuziva kuti mwari wangu muhombe zvakadii muupenyu wangu. Mwari wangu ari kushanda zvomutowo wakadii muupenyu wangu. Mwari wangu ndiri kutarisira mablessings akadii muupenyu wangu. Muzita raJesu. Hallelujah. Let's clap our hands as I'm welcoming my elder to come and close for us. Hallelujah. Regai tuombere maoko tichitenda baba madomu yavuma kushandiswa. What a powerful teaching he had today. Hallelujah. Hallelujah. Regai ndikumbire chechi tisvike patinongosunga tinamate mangwana nano. Ndinofungidzira kuti shoko ravataura pakati penu rinoda ririkuda richasumudza mumwe munhu. Kune mumwe munhu anofana kuburitswa paari mangwana nano.